A very good morning, Team Zimbabwe. Mamuka say. So, Mapostori for ED, they are continuously attacking each other. And right now, they've reached the extremes. Mukuru is issued some threats to other congregants who are opposed to the Mapostori for ED formation. Let us get to this audio for you to understand what is happening. Arisa imvizawati December kwano muri kuuya kuno kuZimbabwe kumusha munopinda ne1 border bed bridge kuuya kuwega pinda nekuchita passport but bhazi ramuri kuuya naro nderimwe chete rinosvika paroadport rinopinda neMarare nomasvingo chamomira pamvuma motenga chikapu. Farisai zvenyu muchitaura mazuva muri kutaura murume wamuri kutuka kuti ED ndiye ari kutonga munyika muno. Farisai muchiziva kuti muri kuuya kunoko ende masvika to hama 20 chamwa 20 chafambisa shoko kuti DVD yamu nomuZimbabwe. Hama dzenyu dzichafambisa shoko kuti nhenga muno marioko enyama itaura eshe nemaaudio enyu zivai kuti kune kwaari kusvika. Aitotumirwa nemamwe mahigh offices mashoko aitonibvunza ndianiko maofisi ari kumusoro ainibvunza tinomuziva here vandinoziva nangoti tomuziva anonzi Bengi anogara kurumunzuka nauya muno anamatira kutomboshava ndipindira kuti ndomuziva anonzi Nhenga anamatira kuchigutu handisingazivi nasika kuti dai kuti vanhu vazive tsvaga vega but Farisai muchiziva kuti very soon chiti muri kuuya kuChristmas muri kuuya kuzochema. I'm telling you, makubatwa 1-1. Pane vanhu vakawanda unofarisa ka. Wabatwa uri wega wega uchakumbira ruregerero nemuridzo. If you can't beat them, join them. Tuka chaunokurira chausingakurire siyana nacho. Imuneti Chamisa yako here. Sei asiri kutaura taura sei akanyarara. Anozviziva. But ana pombi yadona. Ana guzururu vasina chavari nacho zvenya ana dongi mukaka timunongonakirwa nokutaura magrupu muombererwa navanhu magrupu and nothing. You are going to lose your life and everything. I'm telling you. Saka zvibatei. Kazwai vapostori vaMwari. So guys, before we play this one, I think we don't need to play this one. We need to play the response to this audio yakataurwa inoi madzibaba vachiudza vamwe vavo kuti vachaurayiwa. Let us get to the response because Mapostori akanga achiudzwa panapa, he managed to respond and haana kumborwa dondo. Let us get to that response. Grupu nyama dzangu dziri kwazvimba kudzese vese vari kunamata nevasiri kunamata anzwa mashoko ataurwa nababa ekosi ekuti afonerwa kumaofisi ameno maofisi afonerwa kuti ndapi achibvunzwa mazita edu achitaura zvokuti tinogara kugoromonzi tichiudzwa mafambiro edu kuti tichapiresewa tine zvatichaitiwa mukangoonawo tafa kana kuti tadhisapiya ndo nhau yataura baba ekosi vabuda pachena kuti vane zvavanoda kutiitisa ivo. Tanga tichifungidza kuti nhau iyi ndeyekunamata mazviona. Tanga tisingazivi kuti nhau iyi inokuda kuurayiwa kwevanhu mazvinzwisa izvozvo. Tanga tisingazivi kuti nhau iyi ndeyekuda kuurayiwa kwevanhu mazviona. Yamira manje yanhau yokuti vanhu vanoda kuchengera chinamato chavo ngavaurayiwe. Saka hama dzangu dzese vari kuzvinzwa vese kumusha kwangu ndekwazvimbo vari kuzvinzwa kuti kune kumaofisi kwashedzewa kuti ndiurayiwe nematireserwa angu handichaitwa. Inini nhau yandataura inini nhau yekunamata chete mazvona. Handina kumboti purezidendi vabve pachigareni kana kurwisa purezidendi asi nhau yedu ndeye kubvunza kuti zviri kutangira papi mutsananguro dzedu dzekunamata mazvona. Saka kana izvozvo zviri zvokuti ndizvo zvandichafira izvozvo kufa kwacho ngakuuye
takakumirira kufa kwacho ngakuuye. Ivo Mwari kana vazvitendera kuti ini ndichafira tsananguro kuurayiwa kuti ndabvunza kuti kumasowe tinana huchaimeni ana sekretari here isusu kana zviri izvozvo ngavauraye sekutaura kwaita baba ekosi kuti inini ndichatrasewa kumba kwangu zvese zvichaitika muupenyu hwangu ndikangowana chinendiita chete hama dzangu dzatomaka zaziva kuti zviri zvichaitika vapostori vese vari kuziva kuti zviri zvichaitika kuti zvina baba ekosi hamene nokuofisi kwavafonerwa kwavataura kuti inini ndoda kuurayiwa nokuti ndinogara kugurumonzika. Saka kana yana uye kuudziwa pachena mugurupu kunzi iwewe unodziritswa kududza kuti masimba atovepo zvinhu zvekutoti vari kutodada nazvo kuti tinoita zvatinoda togona kuuraya vanhu. Saka kana kuri kuurayiwa aiwa hapana zvakaipa kana ini ndiri mupostori waichandimiririra kana Mwari vabvuma kuti ini ndife ndichafa asi kana Mwari asina kubvuma handife. Saka izvozvo hatirambidze vanhu vane mabasa avo avanoda kuita. Kana kuri kwokuti inini ndoda kuurayiwa ndau yekuti inini ndabvunza kuti kumasoro kwedu here tinana chaimeni ana sekretari kune vakatumwa zvisati tazviona izvozvo. Ndandife ndichafira izvozvo nyangwe ndikakasika kufa newo futi munhu uchafa chete. Uchafa chete kukasika kana kunonoka hakuna anoenda kudenga achifamba netsoka. Azviona izvozvo zvinhu zvese chinhu chese chinobhuruka chinomara. Wabuda pachena baba ekosi kuti ndona uya muri kuronga ikoko kuti mundiuraye. Whatever happens to me and my family and whatever happens to me, you are in for it. So guys, you have heard the two audios. I played the first audio from the leader of Mapostori for ED, who was threatening other congregants who were questioning him about why he joined without consultation, and that was the response which I played last. So if you came here late, please revisit the beginning of this video. I have played the first audio, Mapostori or the leader anonzi Madzibaba Ecos, who is threatening others to say tichakuurayai, or we have information, or the government now have information Mapostori esari kuenda against ED. Is that the real position? We don't know. I think it's bad for Madzibaba Ecos to do that, to threaten other apostori, because that tarnishes the image of the country, of the Republic of Zimbabwe, and the motive of Mapostori for ED. I don't know, guys, what you think in the comment section. Please tell me, what do you think about these clashes which are continuing? So I will bring another one. Umwefuti Mapostori who responded to this Madzibaba Ecos, but it's a very long one, so I will come with it separately. So this is it, Team Zimbabwe. Enjoy your day. Keep on subscribing, keep on commenting, liking, and also sharing.